vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangooma hazvo veduwe. Unenge watogara uri mastresses ako, vamwe vobva vatouya nemaconfession ekuwedzera mastresses. Asi regai ndiverenge zvekare confession yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi, hello brother Nash, uri sei? I am a man, ndikuraramawo ndiri kunoku, ndiri kumhiri kwemakungwa. Ndichitaura newe nditori semutumwa wako. I am not a mere man, but I am a man who walks with spirits. Ndiri munhu anotevedzera zvechivanhu. I was chosen in the family kuti ndinge ndichizobata tsvimbo yedzinza. Uye zvekare, I do speak with ancestors to those that want wealth, ne vanenge vachida kuti vange vachizokasika vapfuma. Dambudziko riri pamuri imi ma-content creators munoverenga ma-confessions. You sit there reading my confessions, kunyanya iwewe ema-cheating wives, cursed houses, as if you are a little child playing with toys, instead yekuti unge uchizozemberana nevanhu vakaita sesu, men who can even shape your destiny in the quickest way possible. When I speak with you, do not take me as your entertainment. I am not here to entertain, and I do not beg for attention. Nekuti nditori attention, nekuti ndiri mutumwa. Pose pandinotaura, vanhu vanoteerera. Mondoro nemakombwe dzinowarara dzakanditeerera ndichitaura. So you need to know that I am not here to look for attention. Kana ndichitaura, you have to listen. And tisu vaya vakanzi naJesu, when those men come, when they will speak, the mountains will move. But yet here you are, wasting your voice, your good voice, wasting it on things zvisingakubatsire. Iwe Nashi kwana, do you even understand what you could have become? You are sitting on gold, but you are playing with stones. A man who was foolish to trade the gold with stones. Unoti unoda ma followers, unoti unoda mari naika. You want to rise, then listen to me, because this will not be repeated twice. Mutumwa kana ataura, vanhu vanofanira kuti vange vachizoteerera. Ende handisi kutaura newe wega, asi sezvo iwe uri iwe wakamira pamberi pechaunga chose ichi, I will be addressing you. Asi vose vanenge vakateerera vanofanira kuti vange vachizviziva kuti ndini mutumwa wavo. Toda kungokubvunza one question. Let me ask you, brother Nashi, who do you think runs the world? Kune vanhu vanoti vanhu vakaita sana Jay-Z, they sold the black community. Is it not better the things that he did? Because panoverengwa mabillionaires, naiyo anoverengwa mabillionaires. Vacho vanonzi havana kutengesa the black community. Varipi ngavasimukeka tivaone. Who do you think run this world? Who runs the money? You need to understand. Unofungidzira kuti kushanda neziya ndo kuti unge uchizoita mari here? Munofungidzira kuti those that pray the loudest ndo kuti unge uchizoita mari here? A straight answer is no. Isu vanhu vanonzwisisa zvinhu zvemweya ndisu tinokwanisa kuita mari tisina kushanda tichiburitsa ziya. Those that are not willing to sacrifice, those are the ones that will die in poverty. Those that are willing to do the sacrifices, they will walk with he who gives them power. Do you think kuti politicians, they just rise up from nowhere? Unofungidzira kuti mapresident anongotyiwa here? Do you think the good speeches is what makes a good politician? Munhu anenge akatotsika bomba raanenge akatsika. Unofungidzira kuti mabusinessmen became millionaires by accident here? No. Vanofanira kutoti vange vachitoshandisa zvinotoita kuitira kuti mabusinesses avo ange achienda kumberi. They do not waste time vachitaura zvinyaya zvisina kana basa. Rather vanotsvaka vanhu vanovaconnecta nevanhu vanovapa masimba. Do you know why some people never go broke? It is because they know what to do spiritually. Why some men never lose their wives? Why some businesses never fail? It is because they do not rely on good luck. They do not rely on gossip. Zvinyaya zvenyu zvamunoswera muchitaura panapa muchinyeperana. They control destiny, spiritual destiny. Yet here you are, wasting your time
mwanangu, reading stories of powerless people instead of finding people who can assist you so that you can complete your mission. Tose takazvarwa tiine mamission akasiyana-siyana. You think kuti I am lying to you. A man once came to me, this was last year. He was once a wealthy businessman. Yes, he was an established businessman. Ainge agara atori kunoko, asi ainge ari wekuGhana. So pandakatanga kutaura naye ndakamubvunza kuti ko chii chiri kuitika. Akati ainge aine matambudziko awo ainge achisangana nawo. Suddenly his money was disappearing. Aiti, I would watch my money disappear like water. Mashops ake ainge akavhura kuGhana because aita zvekutenga frozen chicken cuts in bulk and then exporting them to Ghana. His shops were closing. His wife was about to leave and vavengi vake, they were laughing at him. Akazama zvose zvaainge achizama nazvo kuti ange achizochinja upenyu hwake. Ko hwakachinja here? Prayer will never change. Prayer will never change. Why? Because mukuru wechurch anenge akatoitawo zvaakaita so that chechi yake inge ichizokura. Saka unenge uchinamata kune vadzimu vake. This guy, he reached a point where he saw kuti prayer was not working. Akazama kumabank, kumalawyers, but nothing worked. He came to me in the middle of the night, ainge ari desperate. And then akabva achizotanga kutaura neni. Ndikabva ndachizotanga kumubvunza mibvunzo se yandiri kungokubvunza kuti une nguvawo here ngekuti unongopfugamawo pasi uchitaura nasekuru vako, nyakubereka baba vako chaivo, kungovabvunzawo kwavari ikoko kunyika dzimu, kana kuri kunzi vanenge vakafa, kuti vanombopotawo vachikudongorera here, nekuti kana usingamboteuri uchipfugama uchitaura navo vanosvika pakukufuratira. Akati iye ainge asingabhilivhi mazviri. Ndikati you see, haubhilivhi mazviri, ndokusaka wava kusangana nematambudziko. Unombozviziva here kuti zvimwe kuda uchizouya kunoku kumhiri kwemakungwa inhau yekutoti sekuru kana kuti mbuya vako kunyangwe vakashayika vainge vachigara muvhileji, but ndo vakazotoita kuti iwe unge uchiuya kunoku nekuda kwemalaki avakakopa. He looked at me, ndokubva atotanga kutoseka akati hakuna zvakadaro. I told him kuti he had lost everything because he forgot the rule of money. Money is spiritual. You need to know kuti money is a spirit. Vanhu vazhinji, they look at money as something that is physical, but money is not about working hard. It is not about luck. It is about spirit. It must be controlled. Nekuti if you do not control the spirit of money, it will leave you. Ndakamupa maexamples akasiyana-siyana. Akabva ati he was willing to try that. Akati iye ainge asingatozivi kuti angacommunicata sei nema-ancestors ake. Ndakamuudza kuti ange achitaura nevedzinza vake, but akabva ati ainge asingakwanisi. Saka kuGhana ikoko, lucky enough, akazowanawo vamwe vaakataura navo vanoziva nezvechivanhu cheko kuGhana, because the rest of the family ivo vanoita zvekunamata. So akati atanga kudzidziswa, akandiudza kuti akanzi panodiwa chakati nechakati nechakati. Neniwo kudivi rekwangu ndainge ndichitaura nevadzimu vangu vakandiratidza nzira. I gave him what he needed and I told him what he was supposed to do. 3 weeks kani he was back and he told me kuti zvinhu zvake zvainge zvava kurakidza kuti zvava kufamba negwara rakanaka. The same people who laughed at him ndo vainge vava kutouya kwaari vachimukumbira mari. He learned the secrets. He understood what you are refusing to understand, Brother Nashi. Right now, the spirits are confused by you because hauzivikanwe pawakamira. Une mission yawakazvarwa uchinzi ndo yaunofanira kuti unge uchizokompleta. Unoti vanhu vanokutevera rera mahara here? Unofungidzira kuti they see a man with a voice here? No, they don't see a man with a voice. They were chosen by their own ancestors to learn through you, yet you are choosing to entertain them instead of helping them. You could have the protection of your ancestors, but uruku ignore vadzimu vako. Do not be surprised when things start to go wrong in your life. Nekuti Mwari kana kaona kuti a person is unable to fulfill their mission, then God will shut down the door
very soon you are going to see what is going to happen. You were given a gift, the ability to speak, the ability to gather people, but if you do not use it wisely, it is going to be taken from you. If you continue to play small, you will remain small, but if you open your eyes, I tell you, you are going to be someone that is going to be big. My viewers, amunochema nawo, you can get more viewers. The simple solution, tsvaka nganga dzako dzinopota dzichiitawo ma-episode pamashows ako. Tsvaka vanhu vaunoenda uchinotora mavideos dziri ng'anga dzichibatsira. Uchaona zvichaitika pachannel pako. Channel yako iyi inokwanisa kuva one of the biggest, but iri kungoramba iri pairi nekuda kwekuti iwewe ndiwe wakaitsikirira. If something will ever go wrong, you have to know kuti wakatadza kuzadzikisa mission yako. Simple and straightforward. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vatanga vanhu vaya zvakangooma hazvo vedu we, but I reject strongly. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. What do you think about this? Nhai mhuri yeZimbabwe, regedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years kuberekwa. Right now ndiri kuno kumasvingo, not the real place where she is. Vigaiwo kwandiri mukoma Nashi. Pane umwe murume wandakasangana naye paWhatsApp. Murume uyu anoratidza kuti iye ane mari, saka ari kuda kuti ndinge ndichizoenda kuHarare for a sleep over. Saka ndiri kutya. The reason as to why ndiri kutya, it is because of dzimwe hope dzandinorota. Ndaifanira kunge ndakaenda kunomuona. This was musi wa15 March, but ndakarota dzimwe hope dzakandityisa, dzakandivhundutsa hope idzodzo kusvika pari nhasi. Saka musi wa15 pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunomuona, ainge akanditi unosimuka uri musi weFriday, then Saturday wabva wasvika kunoko. Saturday Sunday akabva anditi wozodzokera hako kumba the following Saturday yacho, I think kuzvi22 ndo zvatainge takataurirana. Ndikabva ndati iri boarded ndinouya. Saka ndakatanga kurota hope uri musi wa13. Ndikabva ndamuudza kuti ndine hope dzandarota. Akabva anditi hope idzodzo, it is just like hope dziri normal because 13 is an unlucky number, so do not be afraid nekuda kwekuti warota hope idzodzo. Chingoziva kuti since wadzirota uri musi wa13, that is why you had such a weird dream. So zvakaitika mukoma Nashi, hope dzacho dzandakarota ndainge ndichifamba ndokubva ndatoenda ndikatonokwira bhazi kwava kutoenda kuHarare. Ndichirota kudaro, bus driver akashanduka akaita nyoka. This was after ndaona kuti mukadzi ainge akagara kumashure kwangu airamba achingondikwenya. Saka ndakati ndava kuenda kunoudza driver kuti pane mukadzi ari kundinetsa, because ndainge ndatombodanidzira kuti nhai driver, kunoku pane munhu ari kuramba achingondinetsa akagara kumashure kwangu, please can you resolve this issue. Saka driver airamba achingondi-ignore, nevanhu vose vandainge ndiinavo mubhazi, they were all ignoring as if voice rangu vainge vasingandinzwi here, but mukadzi uya ainge akagara kumashure kwangu iye aitondinzwa, obva atoramba achitondikwenya kutowedzera kundikwenya kuti zvino ungaita sei. Saka pasiti pandainge ndakagara pakati, uku kwainge kuine umwe murume, kumwe kwacho kuine mukadzi. Ndakatoti excuse me, ndoda kuenda kunotaura nadriver because vainge vachitozviona zvandainge ndichiitwa nemukadzi uya, but vose vachingoramba vakanyarara, they were just ignoring me. Murume uya akangonditarisa ndokubva atanga kushinyira kuita sekunge nyoka, but ndakangosimuka ndokubva ndaenda. Ndakati ndichingonokwenya driver ndichiti nhaiva driver, kwamusi kundinzwa here? Akanditarisa akabva atongoti uchakonzeresa accident, wewe uchafira muaccident. Ndokubva ashanduka kuita nyoka. Ndakaridza mhere ndokubva ndatoona kutoti we were involved in an accident. Ndiriko kuhope ikoko ndakapepuka ndikabva ndabatwa zvekare nehope. Ndikabva ndazviona futi ndava mubhazi, but mukadzi uya manje ainge akamira
padhuze nepasiti pandainge ndakagara, ndokubva ati kwandiri, iwe kwauri kuenda unokwanisa kusasvika nekuti pari kutodiwa ropa. Akabva ati vanhu vese vari muno mubhazi vose vakafa, unozviziva here kuti tiri zvipoko. Ndokubva atanga kuseka akati kwauri kuenda ikoko ukasvika paunodzoka unosvika uchirwara potse kutofira kana muroad accident iyo. Mukoma driver uyauya akabva avhunduka zvekare akati chii accident kupi? Ndokubva ndatoona bhazi riya richinorovera pamuti ndokutofa. Hapana kana kuzombopera mazuva mukoma mushure mekunge ndarota hope idzodzo. Pane imwe sister yangu was involved in an accident, saka zvakabva zvazongondipa fear yekuti ndinge ndichienda kuHarare kusvika pari nhasi. Apa manje I am broke and I am stuck. Apa iye manje haachadi kuti ange achinditumidzira mari, anoti kuti ndinge ndichikutumidzira mari zvinoti netsei, unotofanira kutoti unge uchitouya kunoku at least woka 1 since when kubva zvatakadanana uri kuramba kuuya kunoku. Saka kana wava kuda kudya mari yangu, aiwa mari yangu unokwanisa kuidya zvako, but ziva kuti unenge uchifanira kutoti unge uchitombouya kunoku for a sleep over. Ndo nyaya yangu yandiunzawo panapa muri yeZimbabwe. Ndibatsireiwo, ndodawo kuti munge muchindibatsira, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoenda here kusleep over or not? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakangoma hazvo veduwe, ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndine mbinga yangu yandakasangana nayo online ndikabva tatanga kudanana, but ndo hope idzo dzandiri kurota. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma nashi ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndakaitawo mistake apo patainge tichiri vana vadiki. Ndakamborovawo umwe mukomana ainge ari mudiki kwandiri, ainge atongoriwo nherera achifudzirawo vamwe amai mombe dzavo, saka vainge vachigara mutauni. Aiti kana akapiwa mari ndaenda ndobva ndanomutorera, ndaisamutorera yose, ndaimutorera mari shoma kudzamarawo ava kuramba. Saka one day ndakazomutevera ari kumombe, ndokubva ndatanga kurovana naye. Ndakamurova ndikatoona kutoti munhu uyu ndamukuvadza, because ndichimurova kudaro akasvika pakungonyarara. Ndikaona kuti munhu uyu afenda, ndakabva ndamhanya ndichida kuenda kurwizi kuti ndinge ndichinochera mvura so that ndinge ndichimudira mvura. Ipapo ndakangomudhonza ndikamusiya pamumvuri, pasi pemumvuri. Ndokubva pandakazodzoka ndikabva ndaona kuti painge paine chiva chakamuruma nechepagumbo. Ndo pandakabva ndachizotsvaka vanhu vakauya vakazomutora, but akazoshayika. Painge pasinawo mari yekuti ange achiendeswa kuchipatara, saka akangoendeswawo kune imwe n'anga akapiwa mishonga achitemererwa nyora, but akazofa. Gumbo rake rainge ratoora because chiva cheche chakamutema pagumbo. Zvino ndinogara ndichimurota, iniwo handizivi kuti ndozvifambisawo sei. Ndakamboenda kune vamwe madzibaba vakabva vanditi hongu wakarwa naye, but zivaka kuti munhu kana akazongofawo nerufu rwaMwari, iwewe kwauri inenge isiri ngozi. Vakangondipa minamato vakati zvimwe kuda pane vanenge vachishandisa mweya wake, vanhu vemuvillage. Hanzi hausi mweya wengozi asi chikwambo. Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, ndibetsereiwo. I'll be following through in the comment section. Ndinganzi ndiri munhu anotevererwa nemweya wengozi here, kana kuti sezvandakaudzwa namadzibaba vakandibatsira kuti akashandiswa mushure mekunge arumwa nenyoka, mweya wake mukabva wachizoshandisiwa pakagadzirwa chikwambo. Saka chikwambo ichocho hanzi vanopota vachichitumidzira kwandiri so that ivo kwavari chisazopedzera shungu kwavari ikoko, chinge chichizoya kuzopedzera shungu kwandiri. Ndiyowo situation yandakatarisana nayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we.